Ash 20 for me at the 45. Inspector Wawa Unza post you what you don't view ara Bosi Mabhule Nakauka nisira simwe pamwene kusaziva Pamwe pacho ndinofurirwa neruchiva Ongiri muni unyama ndinotadza Kwetezva munogaro taura kuti ndogara It is too much Bebu sandaro Ndinopesa ndaramwa usaramba uchidaro so Bebu sandaro Ndinopesa ndaramwa yes it is too much Bebu sandaro Ndinopesa ndaramwa ukaramba uchidaro so Bebu sandaro Ndinopesa ndaramwa Ndakaukanga nisira pati urikuzinyanya Ongu ndiri musungwa pati ukazinyanya Ndakaukanga nisira ndikaukumbira ruregerero wani pati usandaro aiwa usandaro andidi munhu wanaro cause it is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa usaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa yes it is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa ukaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa ukaramba uchipopota hainipeta mbaye zimwe nyaya ndidzo dzatakanetsana nadzo kare Alright sorry kwacho wangu ndakatadza inini haikona kundidarosha zimwe zacho hazidi kudarosha It is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa usaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa yes it is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa ukaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa Ndakaukanga nisira pati urikuzinyanya Ongu ndiri musungwa pati ukazinyanya Ndakaukanga nisira ndikaukumbira ruregerero wani pati usandaro aiwa usandaro andidi munhu wanaro cause it is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa usaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa yes it is too much Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa ukaramba uchidaro so Bebu sandaro ndinopesa ndaramwa